Hopo chingono aiwa oya otetena oya ofumura Magaya achiti pamwe chete aiwa nemasecret agents aEd Mnangagwa aiwa vakarasisa Ed Mnangagwa uyo anonzi aiwa akanzi ngano opena new stadium yaMagaya apo enge isina maservices chaiwo anoexpectiwa aiwa pastadium. Sabenda mashoko abuda kuti bo subscribe like otina on the bell icon. Tipinda pahendo yahopo chiono panonzi so President Mnangagwa was made to go and open a stadium that doesn't have toilets. Before a president engages in such political acts of opening public infrastructure, his team, which includes the secret team, is supposed to check all these things. Why does this team embarrasses Mnangagwa all the time? Is this caused by inappropriate appointments based on clansmanship instead of meritocracy? Doma shokoreta kupana pana ubo chimona chiti aiwa makomana avaka ari kurasa Ed Mnangagwa zvasi kuti Ed Mnangagwa ndiye akadzungaira kana kuti kuronga kwake akuna kana kuti ma-events avanongomaita ari unplanned but ma-secret agents ake afanotanga ano-investigator President Ed Mnangagwa vasati vasvika kuzono opena aiwa officially. Saka muri Zimbabwe ndo mashoko ari azvinzi aiwa Ed Mnangagwa akarasiswa akareverwa nhema. Sachimbotudze mafungiro enyu munoti kudii aiwa pamusoro pema-structures aiwa kana kutongwa Ed Mnangagwa. Pinai mucomment section medu dzemafungiro enyu musakano subscribe kulike chinotina on the bell icon.